Ndakanetsana nemurume wangu nepamusana pagirlfriend. Aisvika pakufonera girlfriend tiri mumba takarara tese. Ndichiti maitro haiko yauri kuita. Hana girlfriend. Saka aiti shamwari yangu. Dzamara ndatomboita kakusiyana nazvo. Obva azosvika pakutotora hembe dzichena nwachwa kuti girlfriend kuyi. Dzaitanga kutora dzekutanga ngadzansingadzoki. Dzakazosara mumba ndo dzakanditi pisa. Ndabva ati ainini hana mutemo kuti ndipise hembe dzemunhu mangwana unozogona kundiudza kana vana vako kana kudza muwandoti akandipisira hembe. Saka girlfriend iri panguva yakauya zitora dzichi 2 akauya pamusuwo pano murume obva mutambidza hembe obva hai dzadzaenda kumba kunowacho zvikanzosadzoke nadzo. Uya akazokurowa inini ndiripo ndichakurowa. Paakauya kechitwipa ndo paakasiya andirowa. Akandirowa zvekuti maziso ese aya anga atozvimba zvekuti pandai akanyanya kundipomba nejuice zvakapfurikidza. Nejuice ndakapfeka juice ranga rine zipa. Sapatame akandirowa munhu akuti angaita nge munhu asvikirwa. Zvekuti pandikati chirega kundirowa nekuti zvandaona iwe zvauda kuita mune mukadzi kuti ndowa kudai na uchada nezvangu. Chiregera kundirowa nemugare zvenyu zvakanaka. Ndopatame akandisiya. Patame ndikazoenda kupolisi ndiri munhu anga akukosora ropa ndichisvipa ropa renchikosora ropa redu. Ndopatame paakaenda kubasa. Paakaenda kubasa anobvira azodzoka kumba. Makamuro endo. Amuna. Sinongira maoko jamani. So. Taurisa. Taurisa. Kana tumukanda kuseri kune vamwe. Nyaya yakaitika pakati pamwe nemudzimai ndeyekuti ndakaita 3 months ndichimubhadhara mari yekuti andiwachiri kubvera. Zvadaro ndakaona kuti handisisina mari yekuti ndirambe ndichimupa $10 every month yekuti awache hembe. Mari yakandichagira. Akataka kuseti. Mukadzi wauya. Aukaroora. Iye ndi mukadzi wangu. Wakati uenda kwa Chete. Sisi vake vakauya iye. Mukadzi. Zvadaro aipa kuimanje seregeni dzamuchimupa mari unondi wachira kana pane isina kubhadhara zvaingosiwo zvakakura. 3 months. $30. Ndakabva ndaita girlfriend. Nenyaya iyoyo girlfriend rezveshuwa ndakatoa hembe kana dzakasvipa dzimwe dzochi4. Ndobva ndanopa girlfriend Unowacha mara. Ani matora Usingabhadhara. sefi yacho ndakatoamba imomo. Kasi uchipa $700. Aiwa. Kaza kuti mbatira pamuzi. Angota ndakatoa zveshuwa ndakatapa hembe shumwe dzakadzima dzakasvipa dzanawacho. Hembe dzedzi dzanawacho ndakabva ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa inini ndakadzoka manheru pamba. Ndakaona mbatya dzangu dzimwe dzakachena dzisine bhutsu, mabheki, zvitupa zvese zvapanze. Ndobva ndarara panze. Ndobva ndafonera sisi vake ndobva vaya kusensera zveshuwa vakatosvika ndakatorara panze. Ndobva vada kutoya kugadzirisa nyaya iyi yangu nemukadzi. Kuti kochii kuitika pavo mukadzi uya akataura kuti ndinozviziva kuti kuramba nemurume unotambura mazuva mashoma shoma inini murume uyu handichadi. Sisi vacho vakamboedza kugadzirisa akadadara. Kubva musiwo uya ndobva ndakakemberwa. Kuva ndikaita 4 days ndinara panze. Dzimwe ndikabva ndakona dzimba dzishamwari ndaona anonini nditsvaga imba. Chii chinondinetsa? Ndobva ndatsvaga imba. Ndobva ndawana imba. Ndobva ndakugara pamba. Ndobva ndatenga magumbezi akumatatu. Ndobva ndakugara pamemo. Ndakugara pamemo ndikazofonerwa nemukadzi ayo muzukuru wembo astage. Ndopamba panogara musikana wandendera newe. Ndopakanosiyiwa hembe nehama yangu. Ndobva ndanotora hembe dzedzi ndobva ndadziendesa kumba kwamukuru. Hembe dzedzi ndobva ndazotora ndadzigowera vanhu vanotanga kuupenyu. Kuti kuzokwira dare kuti hanzi zvakutaura zvinhu zvasisi. Wati vakarohwa kuti vakabuda vakachimbirigera ndakura chienda mukadzoka apa wabvunzwa kuti wakarohwa mukadzi wachati koropa rake mumuviri
Hauna upo uchiboni. Polisi wanakuenza nyiko. Polisi wakaenda wachitamutora position. Kuziwa achara kuona pa. Bosi ni yake toka kutora. Asekwa wapi? Asekwa wapi? Andrazi ya mayo baba. Chero pese masaji mali. Apa kuna siku. Kana wapi yeso wala. Mswai wakalora mkazusiga zintu mkazano lolero. Ngoza unase kuwakafundisa kuti panochirora mukadzi ane basa rake zviro zvakati. Kusika vachigona kuiwo waroora mukadzi unomubhadhara uinaye mumba mako toshandisa kutaka ukaroora munhu usingaziwamini wakaroora mudzimai usingazivi basa remukadzi harisi bonde chete kanoroenda mukadzi sezvawakafunga iwe mukadzi ane maduties anofanira kunge achiita kana asvika mumusha asi nokuda kwokuti iwewe nokuda kwokuti iwewe wakangoroora ndobva wangopinda mukadzi bva kuti kana ndiwachenjedza kunondibhadhara ubva kuti yemene saka waidya ku ndisikadika andikwaneka mwedzi wese wanungu yakati kuipa kwako wazokuona rini mukadzi kuipa kwake aiwa kana mukadzi asisa kuwachira unhu wakazvabosera wakaipa wakandiratidza kuipa kwako wazokuziya rini ane mwana ngabudise pansi vakatanga kuwedzeka yaino $5 amaini achiti chikonzero ndezve inakatanga kuti mudzi wepano achakuipa udzoi wepano pataigara ndo mashokatanga kutaura seri chimokaini akataura kugarira pano ndio aida ava kuti vagare asingachotitiogara taigara panestito ndopatapiwa notice ndopatapiwa notice takadzorerwa mari yedu yerenji ndopatapa mukadzi tsvaga imba ndikuenda kwasi nenda kukwazana nemukadzi uyu akasangana nemurume agare pambo paida kuchengetwa ndipo vakuwirana agreement yekuti mari yenyu yerendini chitengei madhoo chitengei mahwindo chitengei zvakati mugare pamba ndiyakaita agreement vanduudza ndikati angongei fine ngatitengei ngatigare tatagara saka ndopa akatorera power manje kuti iwewe chibva pano kuti pambo pana vadzindika patatu kwewewe chaitadzisa kuti utaure nemuridzi wembatsva mwana yavo muchitaurirana sovawewe munhu enda phone number dzake kana iye wachifesi yake kuiona hasataonana anopenga njera handikuona ndikutoa uyo ungati bucha rakagadzira chingwa mublema bucha kuti rigadzirire chingwa rikuona kuti ine demand nyama izikutengwa toitandikati ingizvi pakaiva nedambudziko ndaona kuti bhizinesi ndo rakandichipira ndo randakuita inini kuimba mari saka inini ndikasaita izvozvo iproblemu yangu ukublema munhu pasiripo iwo chakuratidza kukadzi uchitowaona zvine zvokuti zvine zvakutenderera uchi kumuda imbadzo ndopane nyaya uri kumudii kuti umusafise kuti nomusafisa sei aridzika pamupamba nomusafisa pati amukuone mazuva apesana nemumoyi makaenda pasikepo mambogara pasikepo hembe dzenyutsukwana dzaita se dzaziombe kasi haako kumba kasi upe mburara pane chiri kushota chii chiri kushota kushoda chi zviri simple saka iwo hakakuramba uchimanikiza kuti ndo wangu inoda kuklema ownership mota ikagadzirwa pamatombo but munhu ane mavhiri okuisa ipapo uchiende tengesa zviri simple zvavakadingisaruza yavakatoiira dai ndiitendo nemhaka yekuti mukadzi uyu tiri tu handikwanisi kutaura nechitutsi chaanotuka mudhavo chitaura tikasemba yavo chitaura tiibvisana pafoni chako kuchingomfonera kana dai kundarimabvunza kutaura zvinyadzi unotenderwa manje the first thing ndichimufonera ine chida kubvunza zvevana uchingoti halo chinhu chokutanga anokuti musuru saka ndokatafonera nongwayo zvokuti handikwanisa kutaura naye sisi vake vakauya vachida vakaseka munyarara
saka vakaenda kuyekedza vaida kugadzirisa nyaya yekuti tigadzane zvakanaka ndikadhika ngada vakangeesisaaanoshamba havachakwanisa kuti vataure neni kuti vakandisvipira mberi panyaya yeukeni animaona vakasaka neni vachiaasikaza kochimuda ndinomuda but nasisa wachawaaatigadzirisimba mama dambudziko randikuda kutiitogara ndeni ini murume wangu ndomuda asi murume wangu ndomuda murume wangu iye pfungwa dzake pataigara tese ndimunhu ainzwisa kuti akaenda kubasa inditi ndashayiwa mari asi mazuva mashoma tikasiyana akazadza imba yegirlfriend yo nguva diki girlfriend robva ramudza kuti ndoda kuti undibvisire mari girlfriend mari haisati yaenda atori palist rekuendesa mari yekwandiri inema nekuti iye mari aiwana tinozinda chikafenge $10 yeumba mune musina na mafuta musina hupfu dzimwe ndaigona kuti ngendigaise ndinotenga hupfu nogaisa ndotenga mafuta inosara totenga munhu paanozoendawo kubasa tinotengawo zvisipo pano ndomararamire ataita akambotanga achiita zvemakaniki zvokugadzira madisplain apa kushanda zvezvo zvegoridhe zvongotumwa maofisi egoridhe tantonandira ndinzvimbe ngwenduna ndinoshaka pamusoro zveutano maona atozvitawo kugara nakona dzovamwe mukati membaikai rudo rurimi asi chisimo mukati membai changamire nimi makatungamirwa kwawanda nasi kutongwana kwawanda mukati pavanhu vairi hapana tisine gwaro upenyu rokudza mukati membai iyo inokufungira kukuru kwokuti uyu mukomana uyu haana skili ezi ndoda kukubvunza mubvunzo kuti woti hauna skili iwewe ngove kana girlfriend rako mukadzi akabva akudzorete yokupesanya yokunyembera amai vakaita girlfriend rake kandi pakabva takupesana kusvika nhasi pamasositana kuti nekuti aita chi girlfriend rake uye aita girlfriend macho akatoriita girlfriend achida kuti ndida kukuratidza kuti ndinoona kudifudzi saka nyaya yako ndekuti mimi pakati penyuka kana muri kudana nazo zvanoza kubvunza nachangamiro amai vai pasi pemutemo murumonyu mopa murumonyu mupfudzo iwewo chamwana wagara homwe yako yokatsvagai unofanira kuipa respect takagara navarungisi tichishanda makambani anoita hure rake kubva pano noita kukaribha anenge achizviita izvozvo kune kurikudza mukadzi wani wake noti wakaita hure rake pasi pedhoka anhu ndo zvavakagarira vanosikira musiku rose uziva mukadzi wako anenge audzwa hapasina discipline ari kudzwa ipapo ndofunga ndatenda zvangu iva norikudza shamwari respect nemba mini mutenda zvamuri kudzwa pana tangamiri imeogara urikubhadhara reti kuma wagara nadzimai wagara wanhombe asi zvinokuafuta kubhadhara reti mauri apa kugara mahara kasi ndokwamba kwausarika hauchabata zvinoitika asinotimunoda munogona kunzwisisa kutaura kwakanaka kwacho but tichisvika mukadzi ndikambobvisa naye akaitoda ndakamutera ndikamutora nyaya iyoyo kuti ndakutera ndikamutora haiperi wanitokanjeri amauya mimi mauya nani Ona pano wanataka kuona dama hivi na kuna mafanya kuleze hiyo ndagaramu mimi na wewe makaramu mimi tumefika kandi kai kama ndagaramu kama hivi ni mtu kama kwa boro mbele kwa mira ndio nyaya kada mozo ya kunuka wewe pamoja saki na mimi ndio shabisika na kana tozora kuti mzara wangu kushanda manje shamba kuenda wangu kucheta unastiri chai dambudziko randikuona mkuru uyu kwana uyu zvaakuita zvinanga sambo zviti zvaakuita izvi inyu experience
Badaba apacha zvokanga uri. Ina kuzoto tikubatsiro zvokana akati yepa mukadzi anoyi akumuda. Achangodzona. Madzokera ake anenge akutachwa mukadzi ajerese. Nchana. Ukuda mukadzi mukoma apa pangu. Kumuda. Tudze ma areas. Usati anotuka. Tudze ma areas akawanda andokadzi muri mukadzi. Andikuramisa kuti mukadzi zvipiri. Izvo anogona kuzoramisa. Nezvako. Kana wandinyepera kuti abva apa muwaziro nomukadzi. Ngokuda kwachini. Zvanga zvakandinakira kuti ndodo kune hondo yako. Mukadzi akanaka anofanira kuona. Taurisa chama. Taura mari kutadza maweakness ake kuti ari weak pane chichi Unotadza unokuti hauna chinhu zvautaura naye achinzwisisa. 10 years ukumudini. Boza pacho chichanjebo hapana. Ichaundudza chemusoro hapana. Mfana iwa hauna chauratidza mukadzi. Kana kuramba ukuramba mazikadzi asiri kuti inini handimboita kana 2 days asiwasvake unless ane reason especially reason ndaenderei kono ndichagara ikoko chii mbaida ndigare mumba musina mbatya dzangu chiiko mire nguro iwe ndiudze zvinobatika zvomukadzi zvida kugadziriswa okuona munhu akuri zvitokuhasha akurwa nedara dara arimufa dara rinoenzanisa okuona kuti hasha chete haasa muinziro mudio munhu ndinotaura Already chakamira kuchikoro kuna maticha asine munhu anditi vana kunogona kupasa 10. Vamwe sachesi iwo ndio muwa wangu. Newe, nini ndikabvunza zvifundo chakamira. Bvunzani chakamira ubatsire. nyangu mukadzi ndoda gadzisa pafile pa Mukadzi wangu hawachi. Mukadzi wangu haachare patorara. Mukadzi wangu hadispected. Mukadzi wangu ingafa. Haakudza mubereki wangu. Ngaadiwo zvakanaka zvinonaka. Murukuzaita kuti wewe usiye imba muchenda Taura ini pana kubvunza pandapo sana kuti taura zvitaura. Ndakubvunza iwe mukadzi unosha yamakambira zindiyei chichakatadza kwanditaura taura. Gara musha. so ambo Unaona taura. mukadzi uyu anotaura naye kurambana hapana munhu anotaka rambana iwe nina teerera Ngare rikuda kuziva zvikonzero zvatikagadzisira mukadzi mukadzi wako. chikonzero chakapoita kuti ndibude mumba ndindogara ndega inyaya yekuti putira zvepanze chete nekusawacha vadzangu ndo chete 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 saka anobika zvimwe zvese zvitori bhuku zvotowirira but nyaya yekuti mukadzi inini pfungwa yandikaita ini ndikaita pfungwa kuti mukadzi wesimba raashandisa ire akandidzingisa zvikafu tikubatsire nai mama chakaita kuti chakaita kuti achibva kubasa achiona zvinhu zvake zvakapanze mhosva yakanga iri handinomumisira zvinhu zvake panze anga akatotora hembe pekutanga akadziendesa kubvanisa dzichitu dzechitiri dzacho zvanzai madhende anchayada pisani kana taiva ndikwanisa kupisa hembe dzake hembe akazouya nadzo nemota ishamwari yake bvatakura bvadzaenda kwabamukura po ndokwadzikaenda ndobva ndazoenda kutamuzoenda ini nchenda kwasisi nchena noti hana chekubata vana hana chekubata nekuti handisapoti aritasve yakutumira ndopandikamiswa nabamukuru zvikanzi mukomana uyu nhasi akundida akuziva kuti kuna mukomo nekuti manetsana hembe dzemurume wenyu idzi asi ataura kuti achiya achitora madheri ndakati inini nemurume uyu ataura kuti ine zvangu anchada ndazoona mukadzi anogona kundiitira zvandinoda kudarika ini ndomafanira ndaita nyaya dzacho mazizo zvataura ndakupedza nyaya mazizo zvataura mwaita se mwakanda zvimbanzi apa ina ndikutsvagira mhosva ndina mhosva neusisi ndaona ina handakuzona handinei kana dzishandisa ukaita ukanda zvimbanzi dziri normal kuti hapana munhu anoda kuti zvinhu zvake zvita se shewe yopane nyaya but anyway wambokumbira regero kuti undiseke kuti nyaya ifambe wambozviita ndakatraya ndati makambozviita here nhasi kuzvakuda tokuita ndinoda kuti mukumbire regero kuti nyaya igadzirike ndozvandikuda chete
tuone pekutangira kudzokera kumba kusvika mazodzoka hunge madzoka ndozoti pamwangoratidza kutera kasi makuona agara zvakanaka achazoita chakutumba navo varimo unovazoita chako chaatigereraiti kumbira regero murume wangu zamukuzamotadzoni kamirei panoerekwa pane pamwe pandoda kuti pajeke peimba yamakatsvaga pamugara pasiri kubhadharwa uyu ane dzimwe pfungwa uyu murume because ndamunzwa matauriro aita pamusoro pamba pokuti imi ndimi makatsvaga muri dzomba mukawirirana zvamakawirirana makazoburitsa mamwe mazwi okuti iwo hauchadiwa pano saka ipapo panoda kugadziriswa pano ipapo kana zvakataurika asi kana zvisina kutaurika munogona kungodzokera zvakadaro ndoda kutaura kuti handina kumudana takanzi titenge magirazi nemadho tichisapanda mushure mekutenga magirazi tichisapanda uyu ane problem yemasidzi aiti akatanga kukwira aigona tawanika singaende chikubasa muridzi wemba ubva ambouya bva nakufonera muridzi wemba auya zvikanzi mudzi kuti handisi kubatika ndipandiri parefu uyu takaita chikwerete che6 months pamba ipapa titori nechikwerete che6 months pa6 months ipapo anotuma inini kuti taura zvakati nemuridzi wemba ndobva ndamuti kwaiwangwani baba wachona uripo taurawo nemurume piyako iye anondudza kuti mudzi zvakati nekuti iwe patikapinda ndiwakaonana nayo chiti enotsvaga imba nekuti iye ndiakandudza nenotsvaga imba vandamufona imba ndaiona asi muridzi wemba kuti tengai madho nemagirazi njisi pa6 months hapana chakati chakaita asi hembe dzake dzemumiri anouya akapfeka achitaura kuti handina mari kubhadhara rei hapana kupamba ati kugara panoti kugara mari mambo vasatata amaendera kumudzidzisa chivani uri murume wenyewe semuri kuti uyu ana wenyewe hamusiraito futi manje muchidaiso panokanganiswa good thank you kuberekero shamani mama kuberekero najeti yes ndakutira mama ndinomutopoga kuzaidare matema makutwadza kuzaidare vandaa kuvevegenani matemai mukadzi muta kuromba ini ndinichadzokera kwavari aiwa pagarika apa pagariki bosi mimi ndimungazi amuchadiwa pamba sai mimi manje mwoyo wenyu anoti auna kutamba nopagarike munogona kutora mukadzi wenyu mukaenaiwa swanhasi ndoda kuti vaende zvokumba kwavagara vachinarama ndoronga zvinhu zvangu mangwani totora mhuri yangu ndoisa pakapera hazina kuipa matemai tsoro inorongwa hazina kuipa indemaita zvamunoa asi mangwana hapana zvasika zviko daubva tabvunza ivanangu mazvinzwa here zvatabva narume munoti odzokadari musasineiti ativa mudzokadari musasineiti una achikwaganisi mudzokera kumbariri ndomudzi wokupedzisira mumba kuna amai yako kuti ndiende pabasa pandingafamba inini ndinoda kuvabvisa ipapo mangwana amai nemusunga mabheki andozvataura atoda kuti dare munhu achitambisana nenguva ndo one thing chandinoda kukuudza ndatonomwati unoningina kuti mainosaidi unodzoka kusa 17 amai muti wamangwana ku handiti
Pana asunza kwa mashure ndiani taura hii ani kudai ikuya kudotiti ayo kutara ayo ndida wani kukwasha yako ngabude chibudenge ine narumi mutana ane akuru chatukite chikuwa kaenda mamwe kuza nyeye kuma kuza kana kuisia ile tuli topamba nazo kuza I don't know why. Can only question doing. Kumbada ngeta tusi alizo sasa sizatani yeku zinozopinda muzo makanya sasa yeku vozi baba to ngazi kwa datu zikadzirisa ndai